Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Runyararo runo fadza kana urombo ndinao kana muzesema kandi dzidzisa kunaka nemoyo wanguo. Apo nyika ichipidiguka, apo pasisina chakanaka chinoonekwa mberi, riri dima, maKristu vanozorora muna Kristu Jesu. Kana wakaipa na diabolos abvumburudza vatendi va Kristu, vashungurudzwa nekudamburanywa, kuna Jesu anoziva kushayiwa nekurwadziwa nedambudziko. There's somebody who knows, somebody understands. Ndosekera muimba achimba achiti nemoyo kwanaka, nemoyo kwanaka ndiro simba ramakristu. Simba redu harisi uko kana uko, redu simba riripo pakutondera kuti kuna muponesi anoregerera kutadza. Mutoro wechitema unopera pandinotarira muchinjiko wa Jesu Kristu, unopera. Ndinonzwa kufefeterwa nekutapira kokuregererwa na Jesu. Saka ndinoimba naye kuti kwanaka nemoyo, nemoyo kwanaka, nemoyo wangu. Saka musingaukurumidze. I long for this day, I wait for this day. Apo makore achapetwa, muponesi achiuya, tsuri ichirira, vakafa vachimuka, tichisangana naye. I wait for this day. Apo moyo wangu uchanyaradzwa, uchanyarara. Kwanaka nemoyo. Baba vedu vokudenga, musiwa zichanaka mutirangarire. Muchitora vakakutada kwenyu, rangarirai vana venyu vanokudai, vamirira zuva iri nekusingaperi. Amen. Sizobingelelana lezihlobo ekhaya likababa. Sizobingelelana lezihlobo ekhaya likababa. Asambene ekhaya, ekhaya, asambene ekhaya ezulwini, ekhaya likababa. Asambene ekhaya, ekhaya, asambene ekhaya ezulwini, ekhaya likababa.
Telemakumeni egolide ekaya ligawa asambene kaya ekaya asambene ekaya ezufini ekaya ligawa asambene kaya ekaya asambene kaya ekaya ezufini ekaya ligawa ne apa chakaita senyanza apa ne apa chakaita senyanza ludo rwa Jesu rwatisanganisa ludo rwa Jesu rwatisanganisa Zakeyo wakamanyamanya akatambudzika achida kuona Jesu akakwira mumuti achida kuona Jesu akakwira mumuti Zakeyo wakamanyamanya akatambudzika achida kuona Jesu akakwira mumuti achida kuona Jesu akakwira mumuti Zakeyo kasika kudzika kumba kwako ndojani achida kuona Jesu akakwira mumuti achida kuona Jesu akakwira mumuti Zakeyo kasika kudzika kumba kwako ndojani achida kuona Jesu akakwira mumuti achida kuona Jesu akakwira mumuti
Kwa zuwa iri vana vaMwari toda kutenda Mwari nemukana watawaniswa mukati mezuva ranhasi kuti tigone kuteerera shoko raMwari nyama nomweya zvichiri pamwe chete mukati menyika yatiri kurarama, kuri kufiwa, kuri kurwariwa, asi toda kutenda Mwari nemukana waatipa mukati mezuva ranhasi. Tichapinda mukati mekudzidza shoko redu ratatendegwa naMwari kuti titeerere tichiri vapenyu. Tichashandisa musoro wenyaya unotiwo, iwe neni tinodiwa kudare. Iwe neni tinodiwa kudare. Kana mukacherekedza hama dzinodikanwa, pane matare akawanda anoitika mukati menyika muno, asi umwe unogona kutodamwa kudare. Iri nyaya yake inofanira kutaurwa pamusoro payo, asi wokundikana kuinda nezvikonzero zvaanenge achifunga kuti iye zvakamunakira. Kuna vazhinji vakanyorerwa dzitsamba vachidiwa kukoti, vakanzi vasaine, vamwe vakaramba kusaina tsamba kuti vainde kundotongwa pamusoro pemhosva dzavo dzavakanga vapara. Asi dare randinoda kutaura pamusoro pezvaro hauzoshayikwipo, ende hauna chikonzero chekuramba kuti uti haukwanisi kuva pakati pedare iri. Ndosaka ndati iwe neni tinodiwa kudare. Tinodiwa rini kudare uku? Pana Mabasa chapter 17 pavhesi ya 31 panoti nokuti Mwari wakatara zuva raachazotonga nyika yose nokururama. Ndiri kuti hama dzinodikanwa mukati meupenyu hwatiri kurarama, musi watakatarisigwa naMwari kuti tizowanikwa tose tiri mukati medare tichitongwa pamusoro pemararamiro atakaita mukati menyika ino. Verse 31 inoti, nokuti Mwari wakatara zuva raakaisa parutivi raachazotonga nyika yose nokururama. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, kana Mwari wotonga pamusi wezuva iri, vhesi inoti uchatonga nokururama. Kune hama zhinji dzakanditeerera vakaenda kundoripota nyaya dzavo, asi musi wakatongwa nyaya yako hama yangu, iwe hauna kugutsikana namatongegwo akaitwa nyaya yako. Ndiri kuti mukati menyika ino vazhinji vakapara mhosva dzavo ndokubva vaindisa nyaya dzavo kumatare. Vasvika ikoko nyaya dzavo hadzina kutongwa zvakanaka, hadzina kutongwa nokururama. Vazhinji vakararama mukati menyika ino vari kuita sekuti havana mhosva, ivo mhosva vanadzo, nokuti pavakatongwa vakabhadhara vanhu vaitonga nyaya dzavo, vakadzokera mumavhileji, vakadzokera mumarokesheni, vakaisa maoko muhomwe vachiti ndabuda dhii. Teerera hama yangu, kana wakapara mhosva ukatsvaka maloya ukabhadhara vanhu mari ukafunga kuti nyaya yako yapera, teerera hama yangu, nyaya yako wakabuda dhii kukoti, ukabuda dhii kwavashe, unofunga kuti yakatongwa zvakanaka kwaSabhuku, asi nezuva iri Mwari unoti ndichatonga nyaya dzose nokururama. Saka unogona kufara nhasi wakavhara nyaya yako isina kutongwa zvakanaka. Chiteerera hama yangu, Mwari haasati agara pasi pamusoro penyaya yako yawakaparamura ukabhadhara mari, uri kurarama somunhu asina mhosva, iwe uchiziva kuti une mhosva. Ndiri kutaura kudai, kune vanhu vakawanda vakavharigwa mumajere nemhaka yekuti vakakonewa kutaura, kana kuti vakakonewa vakashayiwa mari dzokubhadhara maloya kuti vavamirire nyaya dzavo. Nemhaka yokukakama wakapedzisira waita seane mhosva, iye asina mhosva. Nyaya dzavo hadzina kutongwa nokururama. Ndiri kuti hama yangu hazvina mhosva. Chero ukapika uri mukati mejere, Mwari uchazogarira nyaya pasi
achitonga nekururama, ane mhosva achipuwa mhosva, asina mhosva achisunungugwa. Saka hama dzinodikanwa, ngatigarei tichiziva kuti nerimwe ni zuva Mwari wakastara zuva raakachengeta muumwari hwake, risingazikamwi asi risiri kure, raachazotonga nyika yose nokururama. Ndivanani vachaenda kudare? Ndivanani vachaenda kudare? Vakorinde vechipiri chapter 5 pavhesi ya 10 panoti nekuti isu tose tinofanira kuzoratidzwa pamberi pechigaro chokutonga chaKristu, kuti mumwe nemumwe apiwe mubayiro sezvaakaita nemuviri, kunyangwe zvakanaka kunyangwe zvakaipa. Saka musi wedare hapana achashayikwa pamusi uyu, hapana achapa chikonzero. Pauro unoti nokuti isu tose, kana achitaura pamusoro pekuti tose, tinenge tiri tose. Chero newe unenge uripo, chero neni ndinenge ndiripo, tose zvinoreva tose. Ng'anga dzose dzinodiwa kudare, vaprofita venhema vanodiwa kudare. Ndiri kuti varoi vose vachatongwa, kunyangwe vafundisi vachatongwa, kunyangwe vaparidzi vachatongwa, mhombwe dzose dzichatongwa, varevi venhema vachatongwa. Nokuti isu tose tinofanira kuzomira pamberi pechigaro chokutonga chaKristu, kuti mumwe nemumwe agopiwa mubayiro sezvaakaita nemuviri. Saka mubayiro tichaipiwa, hama dzangu, nezvose zvakaitwa nomuviri, zvakaitwa namaziso uchapiwa mubayiro, zvakaitwa nomuromo zvichapikwa munhu mubayiro, zvakaitwa nedumbu zvichapikwa munhu mubayiro, zvakaitwa namakumbo zvichapikwa munhu mubayiro, zvakaitwa nomusana zvichapikwa munhu mubayiro. Saka vhesi inoti zvose zvakaitwa nomuviri, kunyangwe zvakanaka kunyangwe zvakaipa. Pane zvakanoitwa nomuviri South Africa, zvimwe zvakanoitwa nomuviri kuBotswana, zvimwe zviri kutoitwa nemuviri kuUK, vamwe vakateerera vari kuGermany, vamwe vari kuNamibia, vamwe vakandoita nemiviri yavo vabva kuZimbabwe vakati ndichambanotengesa South Africa. Vakasvika ikoko ndokutengesa zvavakabva nazvo kuZimbabwe, ndokubva zvapera, mari isina kuvaitira zvakanaka, ndokubva vatengesa kunyangwe nemiviri yavo. Vhesi yoti tinofanira kuzomira pamberi pechigaro chokutonga chaKristu, tigopiwa mubayiro nezvatakaita nemuviri, kunyangwe zvakanaka kunyangwe zvakaipa. Teerera hama yangu, vazhinji vakaenda kuzvipatara, vanosvika voisiwa paX-ray, vovhenekwa, voonekwa kuti mabhonzo epamusana akapesana, mabhonzo epamutsiba akapesana. X-ray yenyika inongogumira ipapo, haizivi kuti chakaita kuti mabhonzo emusana apesane chii. Asi kana Mwari wotonga, uchapa mubayiro achibudisa zvose pachena, ndo musi uchazobudisa X-ray yaMwari kuti chakaita kuti mutsiba uvhunike, mbuya pavakawa parefu, bere racho ranga rakareba. Saka Mwari uchavhendenyura achibudisa zvose pachena, zvakaitwa nemunhu murima nezvakaitiwa pachena. Saka teerera hama yangu, rega kurarama nevupenzi, nokuti zuva raMwari rinosvika, raachazotonga nyika nokururama. Pana Luke chapter 8 pavhesi ya 17 panoti Mwari uchazobudisa zvose zvakavigwa, hapana chakavanzika chichasara chakavigwa, hapana chakavigwa chichasara chakavanda. Mwari uchabudisa zvose pachena. Teerera hama yangu, unogona kuvanda vemhuri, unogona kuvanda mukadzi, unogona kuvanzira vana vaunopinda navo chechi ungavavanzira,
pane zvizhinji zvakavigwa navanhu zvisingazikamwi kunyangwe mukati memhuri. Asi kana Mwari achitaura unoti ndichavhendenyura zvose zvakavigwa, ndichabudisa zvose pachena, hapana chichasara chakavigwa, hapana chakavanzika chichasara chakavigwa. Saka hama yangu, kana wakachenjera panguva ino kutizira kuna Jehovha, umubudze zvose zvakavanzika kutonga kusati kwasvika, nekuti Mwari unoti zvose zvakavigwa. Ndiri kutaura kudai ndakateregwa navanhu vane zvinhu zvavo zvavakaviga zvakavanzika zvisingazikamwi. Zvimwe zvakangotogwa riri ruva rikanzi kana ukaridzvara unodiridza nomukaka, zvino ruva racho rashanduka ndorapedza mhuri. Ndezvakavanzika. Vanhu vane zvinhu zvavo zvakavigwa. Kunogona kuita madzimai ane chivindi anogona kutochengetesa murume vana vasiri vake, zvigova zvakavigika kusvika vana vawanikwa murume asingazivi. Ndezvakavanzika izvi. Ndiri kuti teererai mai, munogona kuti zvakavigika, asi musi warutongo Jesu unoti ndichabudisa zvose pachena, ndichatonga nekururama. Ndiri kutaura kudai hama yangu, rangarira pamusoro penyaya dzako dzawakaviga. Vamwe vakasvika kana pakuvuraisa vanhu chaiko. Vanhu vakavigwa pasi, ndiye woga unozviziva, naMwari vari vaviri, hapana umwe unoziva. Saka Mwari nokuziva kwake unoti ndakakuvona zvawakaita munhu akafa, ndakazvivona. Ndiwe wakaisira munhu poison, ndiwe wakamuuraya kukorokoza, ukamuvhiya uchitsvaka goridhe mumatumbu. Hauna wakanga unaye, asi Mwari wakavona. Unoti ndichavhendenyura zvose zvakavigika. Kune vanhu vakanditeerera vane nyaya dzinohlisa dzavakaita. Vamwe vachitova vanhu vanopinda chechi, vamwe vachitova vana mazita makuru mukati menyika, asi vane nyaya huru dzavakaparamura. Kana vazhinji vachida kuzviita, vanogona kuvanza nyaya dzavo vachishandisa mari paufumi hwavo. Teerera hama yangu, unogona kuvanza kuipa kwako mberi kwavanhu, asi Mwari unoziva. Unoti musi werutongo Mwari haabhadhagwi nokuti goridhe nesirivheri ndezvake. Unogona kuvanza kuvanhu, ugotenga vanhu, ugovhara vanhu nemari zhinji yaunayo pamusoro penyaya dzako dzawakaviga. Asi Mwari unoti musi werutongo ndichaburitsa zvose pachena. Funga zvakanaka hama yangu pamusoro penyaya dzako zvawakaviga nezvawakavanza. Mwari unoti ndichabudisa pachena. Pana chapter 12 dzaLuke, pavhesi ya 2 na 3, vhesi ya 3 inoti, saka zvose zvamakataura murima, mudzimba muzheve, murima mudzimba dzomukati. Vhesi inoti zvose zvamakataura muchiita zvokuzevezera, muri murima muzheve mudzimba dzomukati. Jesu unoti zvose zvichaparidzwa pamusoro pedenga remba. Saka teerera hama yangu, une mashoko akawanda wakataura. Mamwe wakataura usiku, mamwe wakataura masikati, mamwe waita zvokuzevezera, mamwe acho hautodi kuti atsokorodzwe kutaugwa. Mashoko awakataura kwai wakamataura murima, muzheve, muimba yomukati. Zvinoreva kuti mamwe mashoko akataugwa mubhedhurumu, vanhu vakavata, vabvisa pino imwe, vatsamhira pino imwe vari vaviri. Mashoko akataugwa ipapo achiita zvokuzevezegwa. Jesu unoti musi werutongo ndichabudisa zvose pachena. Zvawaizevezera usingadi kuti zvihwikwe, Jesu unoti zvichaparidziwa padenga remba. Funga zvakanaka hama yangu pamusoro pamashoko ako. Wakataura mashoko akaputsa misha yavanhu, wakataura mashoko akakonzera kuti vamwe vanhu vafe, asi Jesu uri kutaura newe munguva dzino. Unoda kuti kana zvichibvira, zuva raakatara akaisa parutivi risati rasvika, dzoka kwaari
ukumbire rurekerero nekuti rutongo kuchasvika. Ndianiko unenge achitonga? Ndiani unenge achitonga? Une chimiro chakadini? Takaenda kunoteerera makoti akawanda, mamejistrate takamavona, kunyangwe zvigaro zvavo zvavaishandisa ndakazviona. Kwachifi ndakamboinda kuchitongwa dzimhosva, chigaro chachifi ndakachiona, chituro chaakanga akagara ndakachiona, chero iye ndakamuona, vhudzi rake ndikarivona. Chimiro cheuchatonga musi uyu chinenge chakamira sei? Kwasabhuku ndakainda, ndirimo mukomiti yasabhuku, ndakatombogara pasi, Sabhuku achitonga dzimwe nyaya. Chituro chaakanga akagara ndakachiona, kunyangwe vhudzi rake ndakarivona, mberi kwake ndakakuona. Vhesi kana ichitaura pamusoro peuchatonga, unoti pana Daniel chapter 7, pana Daniel chapter 7 pavhesi ya 9 panotsanangurwa chimiro cheuchatonga musi uyu. Vhesi 7 inoti, ndakaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo, mumwe wakakwegura pamazuva ake akanga akagarapo, nguvo yake yakanga yakachena sechando, uye vhudzi romusoro wake rakanga rakaita samakushe akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri murazvo yomoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Verse 10, rwizi rwomoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake, zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamira zviuru 10 nezviuru 10. Kutonga kukatanga, bhuku dzikasarugwa. Teerera hama yangu, pari kutsanangurwa pamusoro pemurume anenge achitonga nazuva iri. Vhesi inoti, Daniel achitaura, ndakaramba ndakatarira mukuru uyu, ndikavona pakukwegura kwamazuva ake wakanga akagara pachigaro. Zvikanzi naDhanieri mukuru ndakamuona, vhudzi rake rakanga rakaita samakushe akanatswa. Zvikanzi ndakamutarira, pachigaro chaakanga akagara pakanga pane murazi yomoto. Zvikanzi kumakumbo kwacho kwakanga kune moto unopfuta. Zvikanzi mberi kwemukuru kwakanga kune gwizi gwaiyerera moto. Zvikanzi ndakaramba ndakamutarira, ndikavona zviuru 10 nezviuru 10 vari vanhu vakamira pamberi pechigaro choushe chemukuru. Zvikanzi vanhu vamire vari zviuru 10 nezviuru 10. Teerera munhu waMwari, unofunga kuti pazviuru 10 nezviuru 10 ungashayikwa pakadaro? Ndosaka Pauro ati nokuti isu tose hapana uchashayikwa, wadza unopinda chechi kana kuti haupindi. Musi wacho unodiwa pamberi pechigaro choushe kuti utsanangure ichocho chacho chakakukonesa kuti upinde chechi, ndo chaunofanira kutongegwa. Saka tose tinodiwa. Kwaina Danieri ndakatarira, ndikaona zviuru zvavanhu, zviuru 10 nezviuru 10 vamire pamberi pechigaro choushe. Teerera munhu waMwari, zvikanzi vamire pamberi pechigaro choushe, kwai bhuku dzakazarukwa, kutonga kukatanga. Zvinoreva kuti kana Mwari wotonga, haatongi nezvekuvhunza, haatongi nezvekufungidzira, uchatonga nezvakanyogwa mukati memabhuku. Kana Mwari achitonga, haafungidziri, haakupi mhosva yausina, unotonga nezvakanyogwa. Saka Danieri unoti mabhuku achazarugwa, kutonga kotanga, umwe neumwe agopiwa sezvaakaita nomuviri, kunyangwe zvakanaka, kunyangwe zvakaipa. Zvichaita kuti munhu asumudze ruvake rwake gorudyi, ati Mwari kutonga kwenyu kwakarurama. Saka musi werutongo, hama dzangu, hapana unopukunyuka. Vhesi yati chigaro chake inenge iri murazi yomoto,
moto unenge uchipfuta, mberi kwake kunenge kucherera gwisi gwemoto. Chatinoziva kwatinogara, kana ukaona nzizi ichierera, inenge ichierera mvura. Asi musi werutongo zvinenge zvashanduka, gwisi kuchaerera moto, rutongo guchipera, unofanira kusara une divi rauchawanikwa uri. John wati kuna zvakazarukwa, kana zita rako rikashayikwa mubhuku yeupenyu, rinenge riri mubhuku zvinoreva kuti uchaenda kudziva romoto. Saka zita rako richipera kutongwa, kana rikashayikwa mukati mebhuku yeupenyu, zviri pachena kuti waenda kugwizi remoto. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, zvose zvawakararama uchiita, kunyange zvakanaka, kunyange zvakaipa, vhesi inoti tichatongwa nezvakanyogwa. Saka Mwari achinyora kudenga, haanyori zvakufungidzira, haana anobvunza, unonyora pasingadzimi. Kana zvivi zvichinyogwa, kana zvakanaka zvichinyogwa. Jeremiah chapter 17 pavhesi ya 1 unoti zvivi zvaJudha zvakanyogwa nepeni yamatare ine muromo wedhaimani. Zvinoreva kuti kana Mwari achinyora zvinhu zvake mumabhuku, unoshandisa peni yamatare ine muromo wedhaimani. Zvinoreva kuti pazvanyogwa hapadzimi, chero kukanaya hazvidzimi, chero mhepo ikavhuvhuta hazvidzimi, zvichagara zvakadaro, zvakanyogwa nepeni yamatare. Saka hapana chivi chakaitwa nomunhu chisina kunyogwa, chisingazikamwi. ZvaJudha zvakanyogwa, kunyange nezvako hama yangu zvakanyogwa, kunyange nezvangu zvakanyogwa. Vakaropafadzwa mukuteerera mharidzo vanoti, Mwari ndakararama neupenzi, mandiyambira rutongo gusati gwasvika. Ndoda kudzoka kwamuri Mwari. Kana mungatanga kuzonyora muchishandisa peni yamatare, nyorai zvakanaka pamusoro pangu. ZvaJudha zvakanyogwa. Ndivo kavana Judha kunyange mukati mezuva ranhasi varipo vana vatezvara vanozikamwa, vanotora varoora vachiita vakadzi. Zvikadzi naJeremia zvakanyogwa hama yangu. ZvaJudha zvakanyogwa nepeni yamatare. Kunyange nezvako une tsika yaJudha yokutora varoora uchiita vakadzi, zvakanyogwa nepeni yamatare ine muromo wedhaimani. Zvakamirira musi worutongo, haupukunyuki hama yangu. Zviri pachena pamberi paMwari. Wanga wadini uchiri mupenyu, pfungwa dzichakakwana, dzoka kuna Mwari. Kana ukadzoka, unotanga upenyu kutsva pamberi paMwari. Zvakaipa unodzima, wotanga kunyora zvakanaka, rutongo gusati gwasvika. Kana Mwari achitaura, David unoti pana chapter 50 dzamapisarema pavhesi ya 21, zvinhu izvi wakazviita ndikaramba ndakanyarara. Wakafunga kuti ini Mwari ndakafanana newe. Teerera hama yangu, pane zvakawanda zvawakaita, pane zvakawanda zvandakaita, asi Mwari uri kuti zvinhu izvi wakazviita ndikaramba ndakanyarara. Wabona Mwari akanyarara, wakafunga kuti kuda Mwari akafanana newe, asi uri kuti nerimweni zuva ndicharongedzera zvose zvawakaita pamberi pechiso chako. Teerera hama yangu, zvatakaita takaita, zvawakaita wakaita, asi Mwari uri kuti ndakangonyarara hangu. Hazviravi kuti Mwari haana kukuona, hazviravi kuti Mwari haazivi. Unoti wakaita asi ndakanyarara. Saka Mwari wakanyararireipo wakazviita, wakatarisira kuti nerimweni zuva uchadzoka kwaari. Kunyarara kwaMwari pane zvawakaita musi uya unozviziva. Wakangoti uchibuda pamukadzi wemunhu, muridzi wemurume achipinda, iwe woga ukataura nemuromo wako ukati, apa Mwari mandigwira. Mwari wakanyarara pamusoro penyaya iyi zvokuti ungadei wakabatwa musi uwoyo, asi Mwari wakakugwira. Ane tarisiro yokuti umwe musi ungatendevuka. Teerera hama yangu, kubva rini
uchiita upombwe, vamwe vakaita navo upombwe vakafa, vamwe vapenyu varipo vanogwara, asi iwe uri kurarama usina chigwere. Mwari uri kuti ndakanyarara zvangu, kana ndakanyarara usafunga kuti ndakafanana newe. Mwari uri kutarisira kuti utendevuke. Pane vazhinji mukati meupenyu vakaita nyaya dzavo Mwari vakanyarara. Mwari vakakunyararira papiko hama yangu. Wakaita mimba yekutanga ukabvisa, ukaita yepiri ukabvisa, ukaita yetatu ukabvisa, iya zvino wakabata yechi4 uri kuda kutobvisa futi. Pamimba dzose dzawakabvisa hauna kufa, Mwari wakakuchengeta. Vamwe vakabvisa mimba yekutanga vakafa nayo. Mwari unoti zvinhu izvi wakazviita ndikaramba ndakanyarara, asi Mwari une tarisiro yekuti udzoke kuna Mwari. Ndosaka akakupa upenyu. Zvinhu izvi wakazviita Mwari akanyarara. Pane zvakavanzika zvakawanda zvakaitwa navanhu, kunyangwe mukati memoyo. Jeremia unoti moyo womunhu wakavora, hapana ungauziva. Asi musi warutongo unoti ndichanzvera moyo, ndichapa munhu mubayiro zvinoindirana nezvibereko zvamabasa ake. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, zvakavikwa zvichabuda pachena. Wanga wadiniko hama yangu? Uchiri mupenyu rutongo gusati gwasvika, dzoka kuna Mwari. Ungavanzira vanhu, ungavanzira chechi, ungavanzira mukadzi, ungavanzira murume, ungavanzira vaunoshanda navo, ungavanzira vana, asi Mwari haugoni kumuvanzira. Dzoka kuna Mwari ukumbire ruregerero. Chapter 1 dzaIsaya pavhasi ya18. Mwari unoti chivuyai zvino titaurirane. Kunyangwe zvivi zvako zvakatsvuka somucheka mutsvuku, ndichazvichenesa zvoita semakushe amakwai. Teerera hama yangu, wakatadzira Mwari ndiwe, wakatadzira Mwari ndini, asi uri kuti rutongo gusati gwasvika. Chivuyaiko zvino titaurirane. Kunyangwe takaita zvivi zvakatsvuka pamberi paMwari, uri kuti ndichazvichenesa. Ndiye Jesu unenge achitonga musi werutongo. Ndiye unenge akagara pachigaro chinenge chichipfuta moto. Ndiye unenge une gwisi mberi kwake guchierera moto. Ndiye uchazarura mabhuku achitonga nekururama. Ndiye uri kuti rutongo gusati gwasvika, uya tiumbe ukama, gadzirisa ukama hwako. Chiuya titaurirane, tigadzirise nyaya dzako rutongo gusati gwasvika. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, shandisa mukana uchiri mupenyu. Kana ukafa haugoni kutendeuka, kana wafa haugoni kudzoka kuna Mwari. Mwari ari kuti chiuya titaurirane, uchiri mupenyu pfungwa dzichakakwana, rutongo gusati gwasvika. Uya tigadzirisane nyaya dzedu. Kana topinda parutongo, iwe unenge wakachena, Jesu uchamira kuritivi kwako ari mumiririri, nekuti unenge wainda divi rake. Ndiri kuti panguva dzino dzawakateerera shoko hama yangu, hauzi munamato wako here kuti udzoke kuna Mwari. Zvatakaita takaita, asi Mwari une shoko rakanaka rawakateerera panguva ino. Uri kwauri ikoko, Jesu uri kuti chiuya titaurirane. Teerera hama yangu, chatinoziva mukati meupenyu, kana ukapara mhosva, kana ng'ombe dzangu dzikadla chibagwe mumunda, panext door ndiri mukati mekuhla kuti ndichataura sei nyayai, ndichawanepi zvokubhadharisa. Ndakarivara ndikaona mwana wemunext door akuuya kumba kwangu achiti, mai Chuma, kwaina baba, huyai titaurirane pamusoro peng'ombe dzenyu dzakadla kumunda. Ndinosumuka ndakafara, chiso chakafara, ndakasununguka tichiinda kundogara pasi pamusoro pemhosva yandapara neng'ombe dzangu, ndichiziva kuti kana pataugwa vara rekuti kutaurirana, pakutaurirana hapana kugwa, pakutaurirana ndichapiwi mhosva, tichataurana zvakanaka. Teerera hama yangu, shandisa mukana wawakatadzira ndiye Jesu pachake. Vhesi inoti munhu wose wakatadza akasasvika pakuhwinya kwaMwari, asi shandisa mukana wawakatadzira une shoko
kuda panguva dzamangwanani, kuda panguva dzamasikati, kuda panguva dzamanheru, uri kuti chiuya titaurirane. Kunyangwe wakaita zvivi zvakatsvuka, ndoda kukuregerera panguva ino. Kana uri munamato wako, hama dzangu, uri kwawakateerera uri ikoko, zvipire kuna Mwari. Tonamata Mwari unoregerera. Kunyangwe zvivi zviri zvitsvuku, Mwari unoti ndinokuregerera. Inda kuna Mwari, swedera pana Mwari, zvinyike muropa raJesu, unotiregerera. Kana akatiregerera, rutongo kuchisvika, tinenge takamira naye, tiri kudivi rake, nokuti tinenge tamusarudza. Manyira kuna Jesu, dare risati rasvika. Manyira kuna Jesu, rutongo gusati gwasvika. Taura nyaya dzako, murondedzere, taura zvose, iye uchakuregerera. Dai Mwari angatikomborera nokusingaperi. Amen. Mambo wede atinaita, kuchitwa chake chekudenga, otomira senyi mukutongwa, mambo apinda, apo mambo apinda, kuzotitonga, tichamira senyi, apo mambo apinda. Mambo Jesu anechirema, pakange pazoiswa mbidza, nembiri yake tichamuona, mambo apinda, apo mambo apinda, kuzotitonga, tichamira senyi, apo mambo apinda. Zvakaipa zvichaoneswa, apo tapinda pakutongwa, zvemumoyo tinozviwana, mambo apinda, apo mambo apinda, kuzotitonga, tichamira senyi, apo mambo apinda. Ochafara pakutiona, kuti tapfeka nguo chena, ndizvo kunesu kunonaka, mambo apinda, apo mambo apinda, kuzotitonga, tichamira senyi, apo mambo apinda. Tenzi tinokumbira mudza, kuti tese tinozomira kunzvimbo dzedu nekusacha, mambo apinda, apo mambo apinda, kuzotitonga, tichamira senyi, apo mambo apinda. Chimwe chiro asiru pone soro, dosimbi
Simira kunemwi nenye pa Calvary dinofunga mapasi undipo neseini Jesu ndo uchemera moyo wangu waipa Jesu ye ataura dinozo kuchenura ndo simbira kunemwi nenye pa Calvary dinofunga mapasi undipo neseini ndapaze kunemwi ziroze seze pasi moyo ze nemuviri uwewe nyunarini ndosimbira kunemwi nenye pa Calvary dinofunga mapasi undipo neseini Jesu taneni panguva ino uchizvipira kuna Ishe Baba venyasha dai wanga usiri muchinjikwa tisi pano makadzika kuti tikwirire makanyadziswa kuti tifukidzirwe makashorwa kuti tirumbidzwe makafa kuti tirarame ono munhu wenyu ari kuti hatina imwe nzira tambozama vamwe vakazama nematombo asi vakasara vakaoma moyo vamwe vakazama nemvura dzemunamato asi vakasara vasina chiro tinonamata ropa renyu ngarisaswe pahana dzedu tibve pano tichiti hakuna chimwe kunze kweropa raJesu kana marisasa munzira dzatinofamba dhiabhorosi uchashayiwa simba sumudzirwai Baba isu ngatidzikisirwe muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene amen. God bless you. Tinokudaidza Ishe puraine pano Tinokudaidza Ishe puraine pano Tinokudaidza Ishe puraine pano Ishe puraine pano Tinokudaidza Ishe puraine pano Tinokudaidza Ishe puraine pano Tinokudaidza Ishe puraine pano Ishe puraine pano pane vanorwara Ishe puraine pano pane vanorwara Ishe puraine pano pane vanorwara Ishe puraine pano Ishe puraine pano pane vanorwara Ishe puraine pano pane vanorwara Ishe puraine pano pane vanorwara Ishe puraine pano Ishe puraine pano tinokudana Ishe puraine pano tinokudana Ishe puraine pano tinokudana Ishe puraine pano Ishe puraine pano pane vane nzara Ishe puraine pano pane vane nzara Ishe puraine pano pane vane nzara Ishe puraine pano Ishe puraine pano pane vanochema puraine pano pane vanochema Ishe puraine pano pane
pane vanochema ishe furai nepano oshe furai nepano tinokudana furai nepano tinokudana ishe furai nepano tinokudana ishe furai nepano oshe furai nepano pane vakasuwa Jesu furai nepano pane vakasuwa ishe furai nepano pane vakasuwa ishe furai nepano oshe furai nepano pane vakasuwa furai nepano pane vakasuwa ishe furai nepano pane vakasuwa ishe furai nepano oshe furai nepano ndinokudaidza ishe furai nepano ndinokudaidza ishe furai nepano ndinokudaidza ishe furai nepano ishe furai nepano pedyo nemi Mwari pedyo nemi kana nedambudzo riri neni ndichiri kuimba pedyo nemi Mwari pedyo nemi Mwari wa pedyo nemi ndafana nemfambi wadokerwa dimarandi batandiri nzira mukurota ini ndiri pedyo nemi Mwari wa pedyo nemi nzira yaonekwa yekudenga munditungamire kuchengeta zache zangirozi pedyo nemi Mwari nemi pedyo nemi Mwari pedyo nemi ndizo pakumuka ndikutenda kubva mudambudzo ndakukudza murombo ini ndiri pedyo nemi Mwari wa pedyo nemi pamwe na Jesu ndingakwira pamberi pezuwa